Vedare tatsoka zvekare nemamwe messages. Regai tibva tapinda mumamessages edu. Hanzi makadii zvenyu mukomana Hashi. Inini ndiri mudzimai ane 39 years. I have 2 kids. I want to hear from others. Maybe I am judging. Inini problem yandiinayo ndeye anger. I don't know kuti inopera sei. Takazvagwa tiri 8 mufamily medu, 6 girls 2 boys. Takazoyarutswa namam, baba vedu vashaya. Takakura tichinamata tose tichiteerera amai vedu. So munhu akasara oga pamhuri yainge yakakura kudai. Amai vedu vaitiraira kuti angoita mukomana kana ukasanduudza pakaipa zvinoitika pamba pangu no more. So I was very careful kuti handiite zvisina basa until ndinyore form 4 yangu. Ndikazoendawo kudhorobha for a tailoring school. Ndadzoka ndakazoitawo mukomana wemumana akabva andichiva while tainge tisingadanani. So akazondibata one day ndatumwa kuenda kuchigayo chemagetsi kumusha ndikaenda kwanovira. So ndakadzoka late kumapast 10. Tainge takawanda pakufamba hedu, asi pakuzonokrosa kunosvika kumba ndipo paakazondibata ndikakuvara zvainge zvakaipisisa. Akabva anditakura akabva ainda neni kumba kwavo. Mukomana Hashi, in this relationship handina kana kumbofara neway yandakaita kuti ndinge ndichipinzwa nayo mumba umu. Zvachose handina kana mufaro, ndaigara ndisina mufaro. Although vekumhuri kwake vakazvifarira, inini amai vangu havana kana kumbofara nazvo. Kunyanya ini wacho ndaispenda the whole day ndichichema ma first days. Mimba ikabva yabata ndikabva ndazvara my first child, a boy. But problem yakazovapo ndeyekuti takati tabva kumba kwababa vemurume tava kugara kwedu toga. Mukomana Hashi, murume wangu akabva atanga kuhura, ende aihura zvainge zviri open. Ndakabva ndadevelopa a very big pain mandiri semunhu ainge akaroorwa asingadi. Ndakataurawo naamai vake vakabva vazama dzimwe hama dzeukama. Uku kumba kwedu ndaisataura situation yandainge ndiinayo. Ndakazotiza ndava nesecond child apo ndainge ndamubata red-handed, same location. Ndikabva ndarova vacho vainge vachihurwa navo to bed. Ndainge ndarangarira matorerwo andainge ndakaitwa ndikapinzwa mumba nechisimba. Mukomana Hashi, amai ivavo hameno kana marwadzo avo akapora because ndaingokazha nokuda kwekuti amai ava ini vainge vachitondiziva. From there ndakabva ndatanga kuvenga vanhurume zvokuti handihwi kuva nebasa nazvo zvangu. Ndakambohwa vamwe vachiti it is because of anger. So ndasvika ndakashanda kuno kusouth ndigere zvangu bho. Ndakazviudza kuti no pain again. Ndakagara 2016 ndikazoitawo mukomana ainge ari serious. Tikaita zvose kunoonekwa nehama nekuronga kuzoroora. Mukomana uyu haana kundiudza kuti vaanoti amai havasirivo amai vake. Amai vake vakashaya. Ndakazozviziva zvose izvi after tavaka kumusha imba yatopera. Ndainge ndigere bho, but my brothers ake were so jealous for him. Pane kakutaurika pastand kwacho kwatainge tavakira kumusha ikoko, ndipo pakazobuda mashoko okuti unovhaira nekuvaka pano apa haasi mwana wepano. From there mumba hamuna kana kuzomboita peace till ndazviudza kuti it's better ndisiye ndisati ndazvariswa ndozorwadziwa. Wes enga yangu kuvanhurume yakabva yawedzera zvokuti I don't know and I don't trust kuti kune vanhurume vanotaura chokwadi. Still now ndiri kushanda, but moms vangu nehama handina kuvaudza kuti ndakasiya imba iya. But hama dzemurume kusangana navo vanotondimhoresa, but I hate them nezvavakaita. Kunyarara kusvikati vake imba ipere vozoti hapasi pako pano, amai vako vakafa. Ndinotonamatawo kuti problem yenga ipere, but ndikafunga kubva matangiro azvo ndinoona as ini chete ndisina a good life pavana vose. So I always feel lonely. Handivaudze zvangu kuti why ndisiri so open kwavari nokuti ndinodzimbikana kungoona as ndakasarudzwa kusiyaniswa nevamwe vana. Ende zvinhu izvozvo kana ndikazvibata zvinobva zvandirwadza, and I don't want to pay a visit kumba kwani nani zvake. Ndine pain ameno kuti ingapera sei.
campaign iyi ende uye ichapera when. Vedare ndo message yandakatumidzirwa. Vedare ndo message yandatumidzirwa navahanzvadzi vedu. Hanzi ndiri kufesa a problem of anger. Ngativabatsirewo mucomment section. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi makadii zvenyu mukomana Hasha, ndauyawo neconfession yangu. Ndiri murumewo ane makore 38 ekuberekwa. Ndakamboshanda ende basa rangu randainge ndichishanda ibasa risingabvumidzwi nemutemo. Ndaiita zvekusikama vanhu. Ende basa rangu chairo randaiita nderekupisa goridhe kuya kunonzi kuVanguard. Inini ndainge ndiine maconnections nevamwe vanhu vangu vandaishanda navo. We were just friends nevanhu vangu ivavo. Saka vanhu vandainge ndichishamwaridzana navo ndivo vakazondidzidzisawo. Sometimes I'll get them involved mubasa rangu, but vamwe ndaingovatorerawo advantage because ndainge ndakadzidza navo. So inini zvandaiita, ndaitsvaka vanhu vainge vachida my license, ndo vandaiwanzokutageta. Vazhinji vacho vanenge vari kumiri kana kuSouth Africa kana kuBotswana vanenge vachida malicense zviya zvema-emergency. Ndaiti kana ndikawana vanhu ivavo ndaibva ndavaudza kuti imimi munongondipa mari ndobva ndaenda kuVID then muzongondipawo kakati. Mamwe malicense acho ainge atori echokwadi because vanhu vazhinji ndaicommunicata navo vari kuSouth Africa vobva vatouya. Vamwe vacho vainge vachitorara pamba pangu vononyora license mushure me2 weeks vobva vazotopindawo mumadrums. Asi nguva yekuti vange vachizomirira madiski avo kuti ange achibuda zvaisakwanisika. Vanhu vanenge vachida kumhanyira kuti vadzokere kubasa kuSouth Africa. Saka inini ndaibva ndavaudza kuti musawara, munongondipa a fee ndobva ndazoenda ndonokutorerai madiski enyu kuVID, ndaizobhadharisa imwe mari. Saka zvandaizoita mukoma kamusikamiro kacho, ndaiti kana ndikaenda kuVID ndikaudzwa kuti diski rinenge rabuda, munhu uya ndaibva ndamufonera ndobva ndamuudza kuti shamwari, diski rako kunoku zvinhu zvakasunga, pressure iriko yakanyanyisa, pari kutoda imwe $60 pamusoro kuti unge uchiritora, nekuti kana ukanonoka pamberi apo ndaona zvinhu izvi zvazovhariswa. Saka munhu aibva amhanya obva atsvaka mari, ndobva ndatora mari iya, but ndairamba ndichingowedzera mari. Kana ndikamuudza kuti nhasi ndaenda kuVID ndaibva ndanyepa kuti nhasi ndaudzwa zvakati, but diski remunhu mukomana Hasha ndinenge nditori naro muhomwe. Ndakatosvikawo pakuzotovakisa imba yangu ndikatoita zvinhu zvakawanda nemari idzodzo dzandainge ndichisikama vanhu. Vazhinji vandainge ndichisikama ndevekuti vainge vachiti vanoda malicense avo vari ikoko kuSouth Africa, vachiti havakwanise kuti vange vachiuya kuzotora malicense avo. Saka vanhu ndaivanyepera mugroup kuti ndine maconnections akasimba, but ndainge ndisitomborina kana connection. Ndaingoendawo kuVID uko kune vanhu vandakadzidza navo. Dzimwe nguva ndobva ndati shamwari uya titore selfie, munhu nekusaziva munhu obva angotora selfie neni. Kana kuti dzimwe nguva munhu aikwanisa kutodriva kubva kuSouth Africa seumwe mudhara ainge achishandisa tipa rake, akatouya kunoku kuZimbabwe achida license, but akabva ati iye haasi kuda kuti ange achipinda mumadrums because ainge ari pahari kuti ange achidzokera kuSouth Africa. Ndakatoenda naye kuVID. Iye ndakatomusiya ari mumotikari mangu ndokubva atondiona ndichipinda mumaoffices. For sure ndakabva ndatosvika ndikatanga kutaudzana neumwe shamwari yangu wandainge ndichiwirirana naye since high school. Saka shamwari yangu uyu ainge achishanda muVID. Ndakabva ndamuudza kuti shamwari, motikari yangu pane upgrade yandakaita pairi. Saka iye akabva abuda muoffice make, tikabva tamira panze tichidiscussa. Pese apa ndainge ndichingonongedzera painge pakapaka motikari yangu. Izvo tainge tichingotaura about motikari yangu. Uya muchinda ainge abva kuSouth Africa ainge achifungidzira kuti kunongedzera kwandainge ndichiita kumotikari tainge tichitonongedzera iye.
pane mamwe mapepa andakabva ndakumbira muchinda iyeye ainge achishanda muVID, ndokubva adzokera muofisi make akabva andipa. Pandakadzokera mumotikari ndakabva ndatoudza muchinda uya ainge abva kuSouth Africa kuti shamwari zvako zvatoita, kunyangwe ukazatanyora kana provisional yako zita rako ratova musystem. Muchinda uya akabva andibhadhara mari dzeprovisional zvose nemari dzekuzonopinda mumadrums, ndokubva azodzokera kuSouth Africa. Ndakati ndati garei muchinda uya ndakabva ndamuudza kuti shamwari ndadzokera kuVID, zvanzi diski rako rabuda, kana uchitoda nechiAA zvose nedefensive, kuitira kuti kana wofamba murodhi ufambe uri safe. Ndiudze nguva ichiripo ndisati ndatumidzira diski rako. Muchinda uya nekuda kwekuti ainge amboona maV11 ekuti zveshuwa ndinozivana nevanhu vepaVID, akabva anditumidzira mari. Akanditumidzira mari yekuti ndinge ndichimuitira defensive yake, ndokubva anditumidzira mari yekuti ndinge ndichimugadzirira maAA nemamwe madocuments aaiti ainge achida. Pati mukoma hakuna kana diski rainge ririko. Zvinhu zvose izvi zvainge zvingori zvenhema chete. Saka vanhu mugroup umu I think kuti vakazotanga kutaurirana mumainbox, because ndainge ndakaloka group kuti mugroup imomo ndini ndega ndaikwanisa kungotaura saadmin. Panguva yacho ndainge ndava kutaurirana nevamwe vakomana vanoshanda vari kumaside ekuKempton Park. Umwe wacho ndakangosanganawo naye paFacebook achiti iye anoita basa rekugadzira mapepa asiri echokwadi. Ndokubva ndamupa madetails evanhu vose vandainge ndiine mari dzavo dzandainge ndakavadyira. Ndakabva ndati mukomana iye kana apedza kugadzira madiski iwawo ange achizosendera vanhu vanenge vari kuSouth Africa ikoko. Mudhara uya akabva areceiva chiAA chake defensive zvose nechitambi chake. But mukunofamba mukomanashi mudhara uyu akabva asungwa, akaonekwa kuti chitambi chaainge akabata pachakakwatanurwa chainge chiri chitupa, zvitupa zviya zvemuZimbabwe zvekudharadhara zvezenge. Saka vakomana vemugrupu handizivi kuti vakazoronga sei, but vakazongoita zvekunditrepa. Umwe zvekare akabva auya kwandiri, but ainge achishandisa imwe phone number yandainge ndisingazivi. Ndokubva angondiudza that same story kuti pabasa pake paari kushanda ari kudriver asina license. Akabva ati ari kuda kuti ange achiuya kuzotora license, but zvinhu izvi ari kuda kuti zvinge zvichiitwa fast. Semazuva ose ndakabva ndamuudza kuti painge pasina kana need yekuti ange achipinda mumadrums, kunyangwe provisional painge pasina need yekuti ange achienda kunoinyorera, nekuti ndainge ndiine maconnections nevanhu vekuVID. Nemuchinda uya takabva taronga kuti kana ava muZimbabwe tinge tichizonosangana. Ndakanosangana nevanhu vaya, hapana kana chandainge ndichimbosuspecta, but ndakati ndapaka motikari yangu ndakazongoona ndakombwa mukomanashi. Nguva yekuti ndinge ndichitiza painge pasitomborina zvachose. Vakabva vandisunga ndokubva vandikanda mubhuti remotikari kuti vakadriva neni vakananga neni kupi handitombozivi. Chandinongoziva ndechekuti ndakazongoita zvekungodirwa mvura nekuti ndainge ndava nenguva ndakafenda. Varume ivavo vakandirova mukomanashi, vaita zvekunditema nemabhemba, but vainditema nemabhemba, mabhemba avo vakaita ekuradzika, ende vaindirova nzvimbo dzekuti ndisabuda ropa. Nanhasi mukomanashi kana kukatonhora ndinotonzwa kuti mukati mangu umu ndine mamwe ma-internal injuries ekuti anokwanisa kundiuraya. That day mukomanashi ndakazotoswera ndatengesa motikari yangu, but motikari yangu ndakatoitengesa kurwadza, because ivo vakandimanikidza kuti ndinge ndichitengesa motikari kuti ndiende kunovamhangarira varume ava. Ndakatya kuti ndinobva ndasungwa nescamming yose yandakaita. Ndakati ndapedza kutengesa motikari ndokubva vanditorera mari yose. Vakabva vanditakura zvekare nemotikari yangu, vakabva vanondisiya pamba pangu vachiti kana ukazozama kuti unge uchichinjisa mapepa emotikari iyi isusu tisipo uchazviona. Mukomanashi ndo dzanguwo idzi dzandakasangana nazvo. Mudzimai wangu pandakamuudza zvose zvandainge ndaitwa nevarume ava nehasha, akabva ati iye ava kuenda kunomhangarira
varume ava kupolice station, but akati ava kuda kubuda ndakabva ndamuudza kuti kana ukaenda ikoko kana ukamhangara nyaya iyi, ziva kuti inini handina kana witness yandichapa. Chandinongoziva ndechekuti motikari yangu ndaitengesa, zvekuti ndinge ndichizotorwa nemapurisa vachizondibvunzisisa handidi. Mukoma, motikari yakangorova. Ndakaenda kunochinjisa mapepa emotikari yandisina kana kumbogara ndadyira kana senti. Motikari yangu ikabva yangoenda ichichema. Vedare ndo meseji yandatumidzirwa namukoma vedu. Hanzi ndakaita nguva refu ndichingoitawo zvekuskama vanhu paFacebook, asi ivo vanoti dambudziko ravo ravari kuda kuti vange vachiwana help. Hanzi ndava nedambudziko rekuti kana kukatanga kutonhora ndinonzwa kuti mukatikati menyama dzangu munorwadza mushure mekunge ndarohwa nevarume ava vandainge ndaskama. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hai Nkomanashi, hide my ID, and I'm almost 3 months. Ndiri muBotswana, and I'm almost 3 months. Ndine mudzimai, asi nengwengwe ichamira kumudzimai wangu. Handina feeling naye, handizivi kuti chii. Mudzimai ndomuda but handisina power rekurara naye. Asi each and every day ndinozorota ndine mudzimai usiku. Ndosvika pakutangwe kusvika pakutoproducer or 2 times a day or 1 day or 1 time each and every day. Asi mudzimai ndinaye mumba, asi mudzimai wangu achitozivi bonde nini, atotamburawo nazvo naye. Ndinomuka takatotesa pese pandorara pose, naye mudzimai anga asingazvizivi, pese kuchityuka maifunga kuti sometimes mumwe ndiri kutsvaga vamwe vakadzi kunze but ndisingaiti sekudaro. Azvitozvionawo anawo ane 1 week ari kungoona zviri kuitika, zvechokwadi ndo zviri kuitika. So pane 1 week azviona. Zvekundinetsa kuti chii, handizivi ndingabatsirike sei. Ndatambudzika. Dzimwe mai chero aripo kana sipo, dzimwe dzenguva ndinosvika pakutonzwa kuti emasturation chaiyo. Handizivi mungandibatsirawo sei. Ndoro ndichateerawo comment section maposta pa YouTube. Ndinzwa mapoints kuti vandobatsirika sei. Again, dzime wanditori naye wachona ndochi4. I'm 28 years now. Handizivi chii chinoitika. Madzimai angu anosvika pakuenda ndisina nakumboramba. Ndopedza ndangoboekana nemunhu wacho, handizivi kubva pamudzimai wangu kutanga, vabereki vangu chavo, even ndakarora vadi vano kuti kuti mwana mudiki mbokura. Handina mudzimai kuti ndorora vanomufarira. Zvanditambudza. Handina iye nawo ndaane gore ndinaye. Ndomboshinga kuti ndisatomusiye. But ndikutoona kuti this situation irikutoitika iyi ndekutoti nemudzimai tisiyane. Ndagara 3 months no sex mumba. Zvanditambudza. Pane mwana, ndine mwana nawo mucheche nemudzimai arimo ane 4 months. But kundimusiye mwoyo wangu unotorwadza nekwaakabva norunde kumba kwawo is painful. Hakuna vabereki, wakashayika. Ndimusiye ndinoti chitema kuna Mwari chaiko. Ndokumbira rubatsiro. Hide my ID. Vedare ndo voice note randatumidzirwa namukoma vedu.
kana muinewo maadvices amunokwanisa kuti munge muchivapa, please ngativapeiwo mucomment section. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.